What do you say? Anyways, there was this guy anodidza music akanditi komkoma muri kuya rini kwakuzimbabwe. Ndakati maimanje ndikuya maimanje ipapa pana December. Saka achi komadi kuti taura date tifana ronga show, vaya vasingandizive. Inini ndaimboridza ngoma reggae music, ndo ndairidza. Vamwe vanoti tiri DJs, but I'm actually a selector. I own a song called Silverstone Sound, Yakumbari. So the youth said, Hamkomachi, titaure date tironge show because that with a welcome ni show yenyu. Ndakati chairman, ngwanda kutaura zvakanaka naka kuti chi ndichamuna December. Sanza but jama imdara chi mufana kutotiitira bochi toita show timbotsvaga. Ndakati aiwa kana usikatitengere tiketi ka first of all handikutaurira zuva randikuya because kana wada kupromota show wotenga ticket, you will know the day I come because ndiononga watenga ticket. Handiti ini ndikuya for a vacation, not from music. That's why I'm going to Zimbabwe for. So ndo kamiriro kacho. Kana vamwe vanhu vachienda kana kuSouth Africa vanotengera matickets. Kana ana movha adhiwa popcorn vachiuya kuZimbabwe, promoter anotenga ticket. Saka kana usikanditengere ticket, information yekuziva ndikuya rini nada aufa wakaiziya. Kana date racho kana show chaiyo, I'm not keeping a show because I quit music anyways. I just listen to my music, reggae music in a rubber-dub style. That's music from the 70s, 80s, just a little bit from the early 90s, but mostly 70s and 80s. Do music yandauterera, reggae music of Jamaica. And of course, kana chiti Jamaica, reggae music has been recorded in England, in Canada, in America, and Jamaica. But when I say Jamaica, because it originated from Jamaica. Some artists actually lived in UK and recorded in UK. So, like Michael Prophet, Al Campbell, Wakatongo, Wanda. Anyways, yes, I'm coming. But it's none of your business. Nasi dzakanditsemura kamuri kuzviona. I really like blood, man. Ndakada kundidambura nhasi. But handidi kubuda pa video nchirova chituda waiziva. Kavamwe vasikazivi kuti tuda chi islang yakudhara mbanje. Ndakadzirova dzinondisa mazito red. Sometimes I don't want to touch akanotofurika. Wedzera. Snow haisati yatanga kuno kuToronto. Dzimwe nzvimbo muCanada snow is there. That's one thing about me. And of course, like I won't be on Facebook kana ndiri kuZimbabwe. So if you send me a message on Facebook, I'm not gonna reply. And number yangu iriko Facebook page kwangu. You can link me on that number and I can give you my Zimbabwean number kana ndaku kuZimbabwe. That's one thing. But otherwise I'm good, Hapana chiri kunetsa kuno kungomhanya. Ndakapfeka shiti nachimbotsvaira maiziya. Ndakutorawo kashiti kubva muwashing basket ndavanangu kapfeka. Plus ndageza bvudzi, that's why mukundoona ndakapfeka heti yandakapfeka. Inomboita kuti bvudzi rimbooma mbichana because ndakabvisa heti.
ndinozara mvura t-shirt. Saka yeti inobatsira kumbosoka in some water. Ndageza hudzi. Plus vhudzi rinofanira kudhaiwa futika because cleanliness is next to godliness. Ndedze white zvadzo but ndakasvika kuZimbabwe after a week ndikudzigera. You know. Kungouya wangu nendebvu but handisi munhu wendebvu. That's one thing. After 1 week ndiri kuZimbabwe ndebvu dziri kuendai. Ndakumbopinda mamaskiri kuno kuti tinenge tichingobhaisa because kana une ndebvu vanhu vanokupa respect. Muno muCanada muno especially the white. Vechidiki vanoenda kuchikoro vanenge vachikuti elder. But that's what it is, you know. I got a lot of young friends in building mangu muno. Vamwe vanokumbira madhora, vamwe vanokumbira mapondo, vamwe vanokumbira cigarettes. I always have cigarettes for some reason because apana kunoku the minute yavanongoona munhu wechikuru vanofunga kuti unorova fodya. So I always carry cigarettes. That's one thing I do in Canada. Muna kumbira fodya nomu panomutaura kuti handiputi. So pandobva kuZimbabwe ndinotenga paduty free ndotenga Benson ndejishi 10 packet yacho for $15 US. Ndongoya nacho ndofamba ne1 packet. Pese pandobuda panza. Muna ndara do you have a smoke ndomupa 2 muzanga. Ndenda zvangu because zvimwe zvacho zvinonetsa. Kuti munhu andibelieve kuti handipute fodya zvinonetsa. Especially uri dreadlocks man. On that note of dreadlocks man, I'm not a Rasta man. And I'm a dreadlocks man. Rasta, if I'm a Rasta is a way of life. I cannot live that life. It's too expensive for me. Saka munhu wakatanga kutaura kuti hey, hakuna Rasta akadaro. Handisi Rasta. I'm a dreadlocks man. So wrap up in the reggae lover. The further reggae music in a rubber style. So I think I just answered one or two or three questions from 3-4 different people. And this Rasta. I've never been. No you got pork, no you got chicken, no you got beef, no you got oxtail. I always buy spices right. Beach Mountain, Lawrence Avenue East in Scarborough. Yeah, I know the guy, you know. I got introduced to it because kunetwa street parade summertime in Lawrence something. Vano block street, saka that's how I got to know that place. I actually go on a bus kunotenga chikafu. Did about 6 weeks in this kabike. Don't you want you nanzi Rasta munobike andibike zvekuma ndobika kanaka 1 pamwedzi. Ndofarira pork nemapotatoes ne garden salad. Garden salad inenge ne 1000 Island pamsoro ndo my favorite. Izvo zvinto zvandogona kubika. I've got a packet of rice that I bought like 3 years ago. 8 kg. I only cooked rice maybe 4 times. Akatozara. The 3-liter mafuta, that is almost 3 years old too. Because I'm trying to drink tea. I got over 30 years in this can with tea. The last time I drank tea was 1985. Pandakapedza chikoro December. Saka ndakatanga kunwa tea like 3 months ago. Ndonwa tea and honey. For those who want to know, ndakakuvhizitira also. Kana ukandofa tea kana nesugar ndino. I would rather drink beer. And ndonwa beer ndinwa whiskey. I can drink whiskey, but no, not and it take because whiskey, you know, high blood pressure,
diabetes, a lot of things, because all those my brandies and my whiskeys, and my cane spirit, and a Smirnoff ice, and a Smirnoff, you know, most of them, they are made with sugar. And that sugar is ethanol. Ethanol in India is highly concentrated. Brewery. Kana is highly concentrated brewery. You have sugar. You better ethanol. Then you got this from a brand is I'm known as an viceroy. She says no paper. But ethanol. In case you never know. That's why we name somebody. Somebody. It's ethanol inenge saririra mutrack ndio inozotorwa nevakomana ezoiswa muzvigubhu ezotengeswa inenge iri highly concentrated. Kune vamwe vanotoita yekutoba kana kuti yekutotenga track isati yasvika, saka kune chitsotsi chakadaro. But do you remember every whiskey or brandy yaunonwa anywhere in the world ine ethanol? Actually unenge uchitonwa musombodia, but musombodia wakaenda chi kucollege nekuuniversity wakadzidza wakagraduata. Zvasiyana nebeer. Beer is mostly water, nazvana barley zvimapunde zvavanenge vakaita mhino zvavanongoisa. But hamuna ethanol beer. So I choose beer over whiskey or brandy. That's one other thing. My favorite is beer. But ndakasvika pa situation yokuti unongoona vanhu vese vari kunwa chi ma whiskey. I can take it for a day, but depends on ndakuita ngada kupenga. Inokurumidza kundipengesa. Nenda kutaura zina nebasa rese ndakanwa ningi. Ndakanwa whiskey. Saka that's why this guy is very risky. You know, I actually have 2 bottles with Zimbabwe. One NSE and one double black. It's more than half. Ndaingodzinwawo hazvo pakati peusiku zvaizvo. Zvongoti handashaya hope handina beer mangorwa kaglass kana kahalf keglass ndongorwa hangu neat. Ndowana hope ndichirwa dhobho dzangu novandarara. But I'm not a whiskey guy. You know, and I think whiskey, like I told you, especially with diaspora. So, kana uri diaspora, check with your doctor. Kana uchirwa whiskey, diabetes, high blood pressure. Then you can slow down on the whiskey. Liver malfunction. You know what I mean? Ethanol, inodya kaliver cases kuti ndo zvinozopedza zvaita kuti vanhu vanonwa musombo wayai vadone because kaliver kanenge kadyika. So you have to be careful nema whiskey. Ndo zviripo. Anyways, I'm not a Rasta man, I'm a dreadlocks man. Don't ask me when I'm coming because I will not take a ticket. Don't ask me to come and play music because I will not take a ticket. And it resist from drinking too much whiskey and brandies because mune ethanol. Msombodia. Unodinwana wapanda kudenu. Saka mwe munhu kana achitondishaina nechibrandi kana mubawa so nenge ndoti sombodia umareni kwedu. Wedzera. And chimwe chuno futhi urikuona this thing Jameson. I bought it like 2 weeks ago. This is $10. Kakota. Wenda ku Zimbabwe utengeserwa $4,750 for $10 or $15. This is quarter of a $750. Saka unofunga kuti original. Be very careful when I know about diaspora. Msango akira ka. Nevari ku Zimbabwe ka.
hakuna Jameson inoita $15, because straight red Jameson kuno Canada kuno kunoita $40. Simple and straightforward. Saka razochipa sei kuZimbabwe rokuita $15 sei ifeki. Mangwana acho unomuka uchipasha kana unomuka uchirwadziwa nemudumbu uchitemwa nemusoro nokomuka zvinhu zvese zvisina kunyanyorongeka. Saka be careful mafeki akawandisa. It's better kuenda kwanana OK kana kwa kwanana Metro Pitch. Big wholesales vanotengesa maoriginal, so try to do that. But vamwe vanhu vazhinji vemastreets zvinotengesa maboutique, be careful. Vashoma vanotengesa maOG, munhu wese arikutsvaka mari. It is what it is. Inadamino anarongongwavha. But ndarova dhobho dzangu, saka I'm very high right now. Saka respect, one love here, blessed.